Mangwanani hama kaziwai kumativi mana enyika kwamuri. Rino isabata raMwari. Nhasi uno tiri kutarisa pamusoro paExodo 24 kubva pavhesi 50 kusvika pa61. Asi tisati tatanga kuverenga, uyai timbotsvaga Mwari. Uyai tipinde pakunyengetera. Amen. Ishe muna utsvene, tinopfugama kwamuri. Tigadzirei tose pakuteura kwedu, muve nesu muponesi. Tinoda kuva nemi. Toswedera kwamuri, tinzwisei simba renyu. Tinochema savana kuna baba vavose. Tiri pamberi penyu, tinotsvaka utsvene. Tinofunga muponesi, chitenderano chenyu. Makati ndinotuma mweya mutsvene wangu. Tizarurirei, mutizarurire mwoyo kuti timugamuchire. Taurai Ishe wedu, tinzwise kuvapo kwenyu. Ivai nemwoyo yedu, mutinzwise rudo rwenyu. Kana tiri mberi kwenyu, ngauye munonore. Rubvire mumwoyo yedu, irwo runyararo rwenyu. Inzwai muteuro wedu, mutipindure netsitsi. Mutsaiwo zvido zvedu, tidise utsvene hwenyu. Amen. Amen. Uyai tipinde pakuverengwa kwamagwaro. Genesis 24, Mavambo 24 kubva pavhesi 50 kusvika pavhesi 61. Background. Zvikanzi namazuva Abrahama akaona kuti mwanakomana wake Isaka abve zero. Wakati zvino ndichadini? Haangawani mukadzi pakati pevanhu vandiri pakati pavo. Kuda kumutsvagira mukadzi kubva kune vanhu vokwangu. Akataura nemuranda wake akati, iwe unofanirwa kunomutsvagira mukadzi kune vanhu vokwangu. Ndinokutuma unomutorera mukadzi uye naye kwaari kuti ave mukadzi wake. Zvikanzi musenzekete uyu wakaiswa pane muranda. Zvikanzi chiisa ruoko rwako pasi pechidya changu, sezvavaita mazuva ose, kuti vapikisane, kuti mumwe apike kuti achaita sezvataurwa naishe wake. Saka muranda akapika. Amen. Akaenda akaunganidza zvose zvaaikwanisa kuwana paimba yaAbhurahama, zvine mutengo wakakura, zvinhu zvinokosha. Akakwira pagamera dzake iye navamwe varanda, vakaenda kunyika yaRabhani vachindonotsvaga mukadzi. Zvikanzi paakasvika panyika iyoyo, zvikanzi asati aita chimwe chinhu akatanga nekuteura. Akati, Mwari ndifambisei zvakanaka. Ndinokumbira chiratidzo sezvavaita mazuva iwawo. Kana makamboverengawo nyaya yeGidheoni, kuti kana uchikumbira chiratidzo, iwewe ndiwe unotaura zvaunoda kuona, kuti ndoda kuona zvakati. Kana ndaona zvakati, ndobva ndaziva kuti zvokwadi Mwari muneni. Akataura zvaanofanirwa kuona kuti azive kuti mukadzi waangatorere ishe wake, tenzi wake, kana kuti mwanakomana watenzi wake ndeupi. Akanamata kuna Mwari, izvo zvaakanga ataura zvikaitika. Ndokuwana kwaakaita Rebheka kuti anonomupa kune mwanakomana watenzi wake. Muri kupanzwa kapa? Muranda waAbhurahama uyu watiri kutaura pamusoro pake nhasi uno, akaenda akanotsvaga mukadzi watenzi wake. Mukadzi wani? WaIsaka. Nokuti Abhurahama akanga achembera kawo, anga asara namakore mashoma akurarama. Isaka anga atokura. Akaziva kuti regedza ndipikise muranda wangu, ndiye anga atondiitira zvinhu zvinofamba. Ndakazvisiyira kuna Isaka. Angapedzisira akatora kana mukadzi waanoona ari pedyo. Nokuti pavaigara ipapo patone vanhu vakawanda navasikana vakanaka vakawanda.
aikwanisa kutongopembereka zvake otora mukadzi waanoda. Amen. Yativerengei kubva pana vhesi 50. Zvikanzi Rabhani naBhetueri vakapindura vakati, izvi zvinobva kuna Jehovha. Amen. Mushure mekunge atsanangura mafambiro ake, achivaudza munyengetero yaakanga aita nezvaakaona zvichipindurwa naJehovha, naivowo Rabhani nani? naBhetueri. Bhetueri ndo vakanga vari baba vaRabhani. Zvikanzi vakatenderana naye kuti zvinhu izvi zvinobva kuna Jehovha. Amen. Nekuti chiratidzo chaakanga akumbira changa chaita sei? Chakanga chaitika. Verse 50 tichiripo. Rabhani naBhetueri vakati, isu hatina chinhu chatingataure kwauri chakaipa kana chakanaka. Amen. Mashoko anokosha iwawo. Kana zvinhu zvichibva kuna Jehovha hazvidi kupikiswa, hazvidi kuwedzerwa, zvinoda kuitwa saizvozvo. Rangarira chidzidzo chataita pakuvamba kwesabata. Zvinoda kuitwa saizvozvo nenguva. Verse 51. Hoyu Rebheka mutore uende, uye ngaave mukadzi womwanakomana watenzi wako, sokutungamirirwa kwaaitwa nani? naJehovha. Zvikanzi watungamirirwa naJehovha pachinhu ichi, chinhu chaJehovha. Verse 52. Muranda waAbhurahama akatanzwa zvavakataura, akakotama pasi pamberi paJehovha. Amen. Aikokotama pamberi paJehovha sei? Iye akanga ari pamberi paBhetueri naRabhani. Musafunge kuti pakaitwa mistake. Zvakatonyorwa nechikonzero ichocho, kuti zvizi ndiJehovha waakakotamira pamberi pake. Hapana kukanganiswa. Chinhu chaJehovha, anokotamira Jehovha. Ipapo muranda akabudisa goridhe nezvishongo zvesirivha nenguo dzokufuka, akazvipa kuna Rabheka, uye akapawo zvipo zvomutengo mukuru kuhanzvadzi yake nokuna mai vake. Ipapo iye navarume vakanga vanaye vakadya vakanwa, uye vakararapo usiku uho. Akatamuka mangwanani akati, ndiregei hangu ndichienda kuna tenzi wangu. Asi hanzvadzi yake namai vake vakapindura vakati, regai musikana agare nesu mazuva angaita kana 10. Amen. Patakataurawo panyaya dzemanhamba akakosha kuvaIsraeri, iyi ndio imwe nhamba yandoda kuwedzera pamuri. Zvikanzi 10. Ndine chikonzero chandiri kutaurira nhamba idzi, nokuti zvinoenderana zvine chekuita nokunamata. Zvikanzi 10, 10. Kana ndikakubvunzai kuti 10 munofunge chii? Munofunga mirayiro ine 10 handi? Ehe. Kana makaendawo kuna kutaura kwaishe wedu Jesu Kristu makanzwa kuti 10 munofunge chii? Munofunga vasikana vakanga vane 10 handi? Ehe, zviripo. Verse 55 pakare. Zvikanzi asi hanzvadzi yake namai vake vakapindura vakati, regai musikana agare nesu mazuva angaita kana 10, ipapo mungazoenda henyu. Asi akati kwavari, musandirambidza, sezvo zvino Jehovha akandipa kubudirira parwendo rwangu. Ndiregei hangu ndiende kuna tenzi wangu. Ipapo vakati, regai tidane musikana timubvunze nezvazvo. Saka vakadana Rabheka vakamubvunza vakati, uchaenda here nomurume uyu? Iye akati, ndichaenda. Saka vakaendesa hanzvadzi yavo Rabheka pamwe chete nomurevi wake nomuranda waAbhurahama navanhu vake, uye vakaropafadza Rabheka vakati, iwe hanzvadzi yedu, uve mai vavazhinji, vave zviuru nezviuru. Vana vako ngavatore masuo avavengi vavo. Amen. Izvi zvibereko izvi hazvinei nezvinotaurwa navaIsraeri pamusoro pevavengi vavo. Zvibereko zvinenge zvabva pane zvamunenge mapuwa kuna Mwari, pamusoro pekunyengetera nokuverenga kwenyu shoko raMwari. Ipapo Rebheka navanasikana vake vakagadzirira, vakatasva ngamera dzavo vakaenda nomurume uya. Saka muranda akatora Rebheka akabva aenda. Amen. Kuti anopani Isaka mwanakomana watenzi wake. Mazwi akakosha anobuda anoshamisa
Pakuvamba kwesabata takaverengawo pamusoro paRevhitiko 19 kubva pavhesi rekutanga kusvika pavhesi 8 tichitaura pamusoro pekukosha kwenhamba 3. Ndangu kungozvibatanidza ikozvo, asi zvaitaurwa pamusoro pazvo ndezvekuti kana wakauya nechibayiro kana chipiriso zvikanzi chinofanirwa kudyiwa mukati mamazuva mangani? 2, 3 unenge wonyangadzani Jehovha. Ndikati ndizvo zvaunofanirwa kuitawo pamusoro peshoko raMwari raunenge wanzwa, pakuverenga kwako, pakunamata kwako, zvaunenge wapuwa. Ungazviisa kuna Mwari kana kuzviisa pabepa mukati mamazuva 2, kana uri muparidzi wobva waparidza pamusoro pazvo namazuva iwayo. Ndikati 3 zvinenge zvaora. Unenge wamhura chii? Shoko raMwari. Unenge wamhura ani? Mwari pachake. Unenge wamhura chii? Ishe Mweya Mutsvene. Unenge waita sei wewe? Unenge usina, unenge wabva pautsvene. Ndizvo saka maona tichiti patanga tokuda kutanga kuverenga mashoko aya tapinda pamunyengetero kuti tiite sei? Tizarurirwe naMwari, tigowana zvatinotaura kana zvatinoisa pasi pabepa tichinyora pamusoro peshoko raMwari. Zvikanzi muranda waAbhurahama akatanga anamata akakumbira kuna Mwari kuti ngapave nechiratidzo. Zvikanzi chiratidzo icho chakaitika, akaziva kuti Rebheka ndiye chii? Ndiye mukadzi waanofanirwa kutorera mwanakomana watenzi wake. Zviratidzo zvinhu zvakanaka chaizvo, nekuti muri vakumbiri, hati munoda kukumbira kuna Mwari nguva dzose. Naizvozvo dzimwe nguva kana muchinyengetera muno utsvene. Amen. Mwari zvaanoti ivai vatsvene nekuti ini ndiri mutsvene. Mungakumbire chiratidzo kana mune utsvene. Ndakati inini mashoko amunenge mataura pamusoro pawo kuti Mwari tirakidzei zvinhu izvi, kana zvinhu zvaitika izvi, ndoziva kuti muneni panguva ino. Ndoziva kuti chi izvi zvinhu zviri kubva kuna Mwari, handisi kungoita kuda kwangu. Ndinoziva kuti munokumbira zvinhu zvakawanda mukati muupenyu. Kana muri vafana vechidiki, dzimwe nguva munokumbira chi? Mukadzi wekuroora kuna Mwari. Munyengetera muchiti muda kuona zviratidzo pane mukadzi uyu. Obvious, ndinoziva zvamuchakumbira ipapo kuti muchada kuona mukadzi akaita akanaka, anonyemwerera zvakanaka, akasimba, ane mahips akaita sei, ane makumbo akaita sei, ane chifuva chakaita sei. Ndizvo zvamunokumbirira izvozvo. Ndiri kutaura ndakamira pachokwadi. Hamungoti muri kuda mukadzi akanaka chete. Zvino kana wabuda iwewe wakufamba murodhi wosangana nemukadzi uya ane zvinhu zvaunenge wakumbirira, woti thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord. Makanaka Mwari, makanaka Mwari. Hanti wafara pamusoro pezvinhu zvavaita sei? Zvawarakidzwa naMwari. Muri kuona? Dzimwe nguva pakunyengetera kwedu pane zvatinenge tichida kukumbira kuna Mwari kuti tirakidzwe. Tinofanirwa kungoitawo saizvozvo. Mwari anotipa chiratidzo chatinenge chakumbira. Chiratidzo chinotofanirwa kutanga chataurwa kuti chiratidzo chacho chakaita sei, chozovapo. Izvo zvemusikana hazvina basa. Zvemweya ndizvo zvakakosha. Handi tinoda kuona zviratidzo zvemweya pashoko raMwari. Kana tichikumbira, dzimwe nguva ngatikumbirei tichida chiratidzo chekuti kana zvadai isi toziva kuti todai, toziva kuti tiri pagwara rakanaka rani? raMwari. Muri kupaona? Muranda waAbhurahama aiziva zvaaida, waiziva zvaakanga afambira, waiziva zvaaitsvaga. Usati watanga kuverenga shoko raMwari, chimbotanga wapinda pamabvi wokumbirira. Amen. Kuti pinda pamabvi kwandiri kutaura handisi kutoreva kuti wobva watoita izvozvo chaizvo. Kungotaurawo kuti wava panguva yekunamata, wodzora pfungwa dzako dzouya pamwe chete wonamata kuna Mwari, uchikumbira chii? Kuti Mwari akuzarurire shoko rava kuda kupinda parire. Nekuti kana zvichinzi namatai neshoko, unotoda kutanga wazarurirwa futi kuti ugona vata pamusoro pako.
zvikanzi mweya mutsvene achanamata iwe paunenge uchinamata iye achakupa manzwi ekutaura. Kumbirirai nemweya mutsvene pamunonamata, pamunoverenga muchinamata muchazarurirwa zvakawanda. Asi zvinhu izvozvo zvamunenge mazarurirwa muzive kuti mapuwa nemweya mutsvene. Hazvi zvekuti ngoti mapuwa nemweya mutsvene mongoti oh thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus chete. Ndo pandakati paipa kurumidzai mazvinyora pasi. Kana muchiona kuti zvinhu zvinokwanisa kuitwa nemi, kurumidzai maita sei mazviita. Hakuna kuzomboda kuti mbogara mamwe mazuva muchiti haiwa takaudzwa paya mozozviparidza zvinokopera kana 10 days. Zvinoda kuitwa nenguva chop. Zvino kana iwe uchibuilda mharidzo yekuti uchazotaura musi weSunday, asi mharidzo iyi waipuwa musi weMonday, wotopinda papepa, wotonyora, wototora karekodha, wototanga kutotaura uchipupura, ugozviparidzira back, uchinzwa iwewe kuti mweya mutsvene anga achiti kwauri chii. Kana une mubvunzo yatove mimwe munyengetero kai, kwakutopinda pamabvi zvakare uchibvunza kuti Mwari mandiudza zvakati, ko zvinondoita sei, zvinomboreve chii izvi zvamandiudza. Kana akakupindura wokurumidza waisa zvakare pabepa. Iyi ndiyo nzira yeminyengetero. Kana muchida kukurumidza kudzidza bhaibheri irori, makapota muchiita zvandikutaura izvi, kuti pandima yega yega munonyengeterera muchinyora pasi pamusoro pazvo. Handizive pamwe mune vamwe vanonzwisisa chaizvo vanongoti pavanenge vangopedza kuverenga paipa zvatobatwa hazvichabuda. Isu hatina kudaro. Isu totombotanga taisa papepa tozozvirava zvedu time topota tichizvirava tichiita sei. Kana kuti kana tarekodha totombozoparidzirwa zvakare, tombonzwa kuti tanga tichiti chii. Pane mibvunzo yatinayo here? Pane zvimwe zvabuda ipapo here? Nekuti muchero isi unoramba kana kuti imhodzi inenge yasimwa kwamuri inoramba ichingobudisa michero yakangowanda. Zvikanzi dzimwe nguva inobudisa 30, dzimwe nguva 60 kana kuti 100. Shoko raMwari rinongoramba richibudisa zvibereko zvakawandisa. Asi Mwari andakati haadi mapenzi zvaanenge akupai chengetedzai. Kana ati ndo zvamunofanirwa kuita mobva mazviita. Nokuti mweya mutsvene haangofara kungokupai zvinhu muchingoisa mumbuva chete. Kwete. Mweya mutsvene anenge aida kuti zvaanenge akupai izvozvo zvinge zvichiitwa kana kuti zvibuditse zvimwe zvibereko. Zvomweya ndo zvakakosha. Izvokuti ndiri kukumbira motikari, ndiri kukumbira chii, ndiri kukumbira mari yekuenda kwakati, hazvina basa izvozvo. Zvomweya zvamunowana pakuverenga shoko raMwari zvakakosha. Muranda wakakumbira akapuwa chiratidzo chaakanga akumbira, akati izvi zvabva kuna Mwari. Zvikanzi wakatenda chipo chake kuti chabva kuna Mwari, unotenda sei? Dzimwe nguva nedzimbo, dzimwe nguva nekupupura, dzimwe nguva nemimwe minamato. Vamwe vanotenda nokutsanya, vamwe vanotongoramba vachiwedzera pashoko raMwari ravapuhwa riya, vachidzamisa. Asi mazonzwawo kunzi paakanga akuda kuenda muranda, vakanga vakuda kumumisa, vakati chingomira umbogara pano. Akaramba. Tadzokera panai pana Levitico 19 paya patakaverenga pana verse 1 to 8. Zvikanzi chagogarirei, ndatoona mazuva 2 ndakasvika zuro, nhasi uno ndogoswera ndogogara mamwe mazuva 10 ndiri pana, ndichiti ndiri kuitei, ini ndapuwa zvinhu izvi naMwari. Rekedza ndikurumidza ndiitirechi zvandafambira, ndinoisa uyu mukadzi uyu sezvo zviri zvinhu zvaMwari, pasati pane zvimwe zvinhu zvidingamidzo, zvinyonganiso kana kuti zvinonyangadza zvaitika. Rekedzai ndiite zvandatumirwa naMwari, ndiende unoisa mukadzi uyu kwanza ari kudiwa.
mufananidzo womuprofita wandambokupai paya. Hazvisi zvekumirira. Kana zvichiiswa pabepa zvoiswa pabepa, kana zvichiparidzwa zvoparidzwa panguva iyoyo. Mava nemafoni, mameseji anenge achida kunzi akurumidze aenda. Usatombomirira zvako, womboenda kumbonotamba, womboenda kubasa, womboita tumwe twose twaunozoita, wozofunga kuti Mwari akandiudza kuti nditaure pamusoro pechii, nhasi ndakutaura pamusoro pechinhu chiya. Chinenge chaora, unenge wazvidza Mwari. Zvikanzi Bhetueri naRabhani havana kuda kuramba vakamisa mwana uyu kana muranda uyu. Zvikanzi zvaakanga akumbira vakakurumidza kuona kuti zvaitika. Kana musikana akabvuma, kubvuma kwemusikana uku kuzarurirwa, wazarurirwa naMwari. Saka kana shoko rakubvuma unofunga kuti chii chinoitika ipapo. Kana shoko rakubvuma uchava nekunzwisisa kwakadzama. Kana shoko rakubvuma uchataura saMaria akataura kungiroza akati, kuda kwaMwari ngakuitike, ini ndiri muranda waMwari. Hazvisi zvokumbodzana-dzana, hazvisi zvemabhati-bhati. Muranda akatora mwanasikana uya akaenda naye kuna Aisha wake. Ndo zvakangofanana nekuti kana mapuwa moendesa kwazvinofanirwa kuenda nokuchimbidzika. Kana zviri zvekuti imimi muri kuvakwa naMwari, Mwari ari kubhilda temberi kana kereke, nokuti iwe uri kereke newewo uri temberi yaMwari. Kana achikubhilda wokurumidza waita zvinhu izvozvo zvavanenge waudzwa kunzi woita, nekuti anenge achida kukuvaka. Handiwo magumo, pane zvimwe zvakawanda zviri mberi. Naizvozvo kana uri muranda akangwara, unokurumidza waita kuti uwane mamwe maropafadzo nechimbi-chimbi. Upfumi kawo, upfumi hwoumambo hwokudenga. Nekuti wakaregedza kuzviita unopa Satani mukana. Muri kuzvinzwa? Hakuna chinhu chakambodaro chinoitika Satani akatadza kuzviziva kuti pane chinhu chaitika pasi pana, kuti pane mumwe munhu agamuchira rimwe shoko rakakosha kubva kuna Mwari akatadza kuzviziva. Hakuna zvakadaro. Usaregedze Satani achiuya pakati pako naMwari, nekuti wakangomupa mukana chete, wadhileya makomborero. Waita sei? Wavhara laini yamaropafadzo. Handisi kutaura maropafadzo ezvinhu zvenyika, ndiri kutaura maropafadzo omweya mutsvene. Chimwe chinhu chataurwa ipapo chandasiyirira, zvanzi wakapa zvipo kunani? Kune musikana, wakapawo kuna mai vemusikana, wakapawo kuna Rabhani naBheteri. Ndo zvandambotsanangura paya ndichiti ndo miteuro yenyu yekuti marisivha chipo yokutenda Mwari, ndo kuimba norufaro, ndo zvipiriso zvenyu zvamunoita zvichida nokutsanya. Vamwe vanhu vanotochema chaizvo kana vaudzwa shoko rabva kuna Mwari. Vanotochema chaizvo vachiti ini zvandiri muranda, Mwari mandinzwira nyasha, mandipa zvinhu zvikuru zvakadai so. Zivai kuti mose hamusakafanira kuzvigamuchira, mungori varanda zvenyu. Naizvozvo kana wasarudzwa kunzi urisive zvinhu zvakadai izvo, wasimudzirwa naMwari. Muri kupaona? Zvikanzi wakapa zvipo, manzonzi wakapa goridhe, wakapa silivha, wakapa mabhengoro, wakapa zvinhu zvakasiyana siyana, wakapa machira. Chifungai mimi kuti mukadzi uyu akapuwa
naizvozvo wakanga wakakosha kupfuura zvinhu zvose izvozvo zvepfuma zvaakapa. Imi munofunga kuti madzimai amuri kuroora mazuva ano akakosha here saizvozvo? Munofunga kuti Rebheka akanga akakosha here kupfuura zvinhu izvozvo? Kwete, nekuti vakadzi vakazara panyika navarumewo vakazara panyika, asi zvinhu izvi zvomweya zvakakosha kupfuura chi? Zvinhu zvose. Zvinhu zvomweya zvakakosha kupfuura zvinhu zvepanyika. Kurumidzai mamhanya nesoko muchiriendesa kwarinoenda, kwarakafanirwa kuenda. Kurumidzai maita zvamunenge mataurirwa. Levhitiko 19 mugare muchirangarira verse 1 to 8 kuti chandapihwa naJehovha ndinobatisisa. Unobatisisa sei? Nekudzamisisa. Kana ndanzi ndiende kunotaura, ndomhanya ndonotaura. Rangarirai nyaya yaJona. Musarasikisa Jona handi. Momboita chino nechino nechino kusvikira chinhu chiya chabuda mupfungwa dzenyu. Munenge mamhura mweya mutsvene, munenge mamhura Jehovha pachake, munenge mamutaridza kuti zvaanenge akupai hazvina kukoshera kwamuri. Kurumidzai mazviita, nokuti maropafadzwa. Kana zvifanirwa kunotaurwa zvonotaurwa, kana zviparidzwa zvonoparidzwa. Hama adiwa, naiwawo ndoti chisarai, ivai nesabata rakanaka. Mwari ngaakuropafadzei. Ivai neutsvene pasabata rake, ngaakuzadzei noutsvene. Ivai nokururama. Nyengeterai, pindai mumagwaro, kumbirirai mweya mutsvene akuzarurirei, kusvikira tichisangana zvakare pane sabata rinotevera. Mwari ngaakuropafadzei. Amen and amen.